Mhuri yeZimbabwe ndaine news update iyo yakapfupi uyo achitsanangura kurambana kwakaitana Mainga aiva mukadzi wake. Nchikutambirai pano paMakuva TV muchange muchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe zvinonakidza zvosiririsa. Kana iri first time yako ndokurudzirwa kuti usubscribe wotena on the notification bell so that pandodzoka nemamwe manews updates akupisa ndio munhu anotanga wamaona. Ngatidzoke munhau dzedu zvisei. Amanjalima tirikunzwa chinzi makaseparata nemudzimai. Chokwadi ichocho zvinhu zvakatondishoko chero tichipa nhamo titakonozvitaura zvirilaudzi but tikutaura pasi pasi kuti munhu anetemba naye kuzoti anhu achachebedzana naye akabvazo zveringiziko nemwe munhu akamuravisawo zvakamuravisawo kusvika atitize kuma1 o'clock kutousiku asi iye ashaya chekutaura asi chimwana ichi kuzi achivhika hondo mav11 dzinawo. Ndanza kuti afonera mbuya venyu anzi ati kudii? Chokwadi wangu ndinaye anzi wangu ndinaye ndo matauriro aita ende poshuwa angatori naye ndinaye mumba kuzotizeko katizawo nemimba yavanganachi vanga vainayo vakatanziwo yakazoita miscarriage but yanga iri mupesi saka zita remupesi uyu akandishidzira asi ndichazodawo nditaure nekufamba kwenguva kasi kana ari munhu wemutemo kana tifumidza kutora vakadzi vevanhu aiwa ndichazotaura asi maona ndazofa ndafira asi mufoni macho anga akashiva kunzi yokai naivo Mainga asi asinzitolerai akasiyene ndozokuuzai ndikumvura mbicha ndangoti boza kusandisa nasi muna gorera kutekwana gorera tirine pakatiza vachienda bharanzi akamuka kudara inini sana ndakamuka saka ndopada kutiza pakuti bharanzi akamuka ngomira bharanzi akamuka tawazitiza kuma1 kuzoti ndiyakamutakura here pozinya ndakarara vakanditi bharanzi asati vaitini bharanzi anzi abharanzi achakarara vaitobvumiro Mainga wacho achiti bharanzi vanhu vari kumba kwakutafara. Makaita vanhu vangani? Koreas Gabrito asinefo kana Lois koti Stella koti Junior Fred koti Bia vakavatora vanhu. Ndokumbura mundudzi zvamunofunga mucomment section pamusoro pekurambana kwevaviri ava.